Hi guys, welcome back again to our channel Tfaithfuls TV. Patinokupai nyawo dzine dzichipisa dzitenderera pa social media. Pane musikana akaurayiwa akapfurwa nematsotsi ku South Africa. Musikana uyu zviri kunzi vanga vari kumasowe vachitonamata vari mugomo. Munongoziya nemi wo South Africa isisina kumira zvakanaka. Zviri kunzi matsotsi akabva asvika mugomo imomo vanhu vachinamata akabva torera vanhu mafoni akarova vanhu singaita katora nemari asi pakati pevanhu ava pakunzanzi pane musikana 1 akavaziya timu revanhu ava akaziya vanhu ipapo vaiba vachivabira mafoni hanzi akaziya vamwe vachiona ipapo saka pavakapedza kubirwa vanhu ava vapedza kubirwa matsotsi akabva rova vanhu akabva pedza namva tase namva rova pasi hanzi pa matsotsi paiva kuenda musikana uya akabva adedzera kuti yei ndakuzivayi akabva tanga kuvadedza nemazita vanhu vacho handizi kuti akadedza vangana sezvo kunza akabva tanga kuvadedza nemazita ipapo manje hanzi matsotsa aya ndopa akadzoka namva asikotora musikana wawe namva angotenderera naye mbichana kuseruko namva vanzwa kufuti ichirira ndopa akaurayiwa saka guys handizive kuti why guys tisingadzidzi haungati ukaona matsotsi wewe obva waona munhu unoziva obva wadedzera kuti iwe ndakuziva hanzi akadedzera kuti yangu muchaidzosa foni yangu muchaidzosa imi ndirokuziva yaka achivadedza nemazita mbavha muno South Africa mbavha ku South Africa guys usadedze nezita mbavha kanyango kaiona chingonyarara because iwe ukazoidedza nezita inobva yaziva kuti ndaonekwa panapa ndakubudiswa pachena unobva waurayiwa it's not first time kuti kuraiwe munhu nenyaya yekuti adedza zita rembavha mbavha hadzidi kuzikanwa mazita so thank you so much guys be careful kunza uku.